Right, maskera sei ma comrades. Right, vari panapa endai mutaurire maningi. Vatyairi vemagonyeta, truck drivers nevatyairi vemabhazi kuti musi wa31 kubva musi wa30 manheru hakuna bhazi riri kufamba. Endai muvataurire izvozvo. Kana vema-Uber drivers vemanhingi ava vema-indriver vazivisei kuti vakomana nhau yatakatarisana nayo haisi yedu, nemi tiri kutogadzira upenyu hwenyu. Saka zvokuzoti tutya nechigonyeti chako ameno zvako ndo uchapedzera nemurungu wako, because isu topisa magonyeti acho. Kana zvanetsa vakomana vachapisa. Hatisi kuda nonsense, because tiri kugadzira Zimbabwe inonakira even imimi, inonakira munhu wese, inova ine health care. Handi mazviona ka? Saka zivisana ikoko, even varungu venyu vataurirei kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Atina kana mine malodzi muri kupiwa ane chekuita nemusi wa30 na31 kana kuti musi wa 1 April imbomirai, because isi hatisi kuziva kuti munzira macho tinobuda rini. Ende nhau iyi musafunga kuti tiri kuitirwa maHarare chete, kubva paBeit Bridge pese apa hapana motikari inofamba. Hani manzwa? We are ready even kuti tiite head on nani zvake achatumwa mastreet. Handi mazinzwiso, I'm not scared of anyone, anybody, no. Saka varungu venyu kana vachikupai matrips, mamwe anenge achienda kuna nani kuna Zambia muchifura nemuZimbabwe, garai mavaudza kuti no go area kubva musi wa30 manheru, kubva musi wa30 manheru chinenge chakaherereka. Moita make sure kuti mapaka matraki iwaya, because munopererwa nebasa, because takazokuona uri wrong side mutime isiriyo ameno zvako, iwe wacho ucharowa traki racho robva rapiswa. Ndo zvichazoitika izvo. Tinoda vanhu vanoshandidzana nevamwe. Kana takati no, hapana bhazi riri kuenda, tozoona wakuti tutya paroadboard pai. Hani mazinzwisisa? Une kabhazi kako okahaka kangoro. Ngatiteereranei kana tichiita chinhu, tiite chinhu chimwe chete. We are not going to tolerate nonsense. We are not tolerating nonsense. Saka endai muzivisane kumagroups ematrucks. Tinoziva kuti kune dzimwe nyanya dzakafanana nerimwe benzi iri rinongorwera rutwe rinonzi Benjiro rokukumbira motikari kuna Chivhaye. Anda kuzvita kunge anonzi iZANU-PF mufana westupid yemunhu. Takabva neZANU-PF ikure. Tinoziva zvinoitika muZANU-PF, tinoziva how ZANU-PF is very cruel. Ahana kana kadhi remusangano ZANU-PF raakabvira atora. Ndiye aituka Mnangagwa, ndiye aituka ZANU-PF ana Tinasho Jonas. Nhasi akuda kuzvita kunge number 1 kuZANU-PF. Wakambopinda kana mustructure, wakambotora kana position kuti tidzikamire iwe Benjiwe. Ubva wadzikama, ndini nyoka yemabhunu ndikutaura. Kune mamwe matruck driver ane unyang'anyi wakafanana naBenji ava. Munorohwa nevanhu zvokuti hamuzoda kuningina zvechokwadi. Saka zivisai matruck driver. Kune mamwe matruck driver akanaka ari right, ari kushanda nesu zvakanaka stereki. Cross border matruck driver, please, ndakumbira. Don't musafe makaedza. Hapana kumira mushe varume. I think itatora time yekugadzira chinhu. Ukona chinhu chinotora time kudai ka. Tenge chida kunatsoona ma-loopholes, teida kunatsoona kuti tora kustrike nepapi, tira kunatsoona kuti ani mazoni. Saka don't ever underestimate this program. It's very serious and very dangerous. Handi mazoni. Saka endai muudzane mukande kuma-groups ema-truck driver, please. Hatidi zvokuti vazopererwa nemabasa, vapisirwa matrucks evarungu anodhura. Varungu ngavapake matrucks awo. Hakuna truck ari kuyambuka pabhodha. Right, mukasei ma-comrades. Nhasi uri musi wa8 March 2025. Itirwai zvakanaka naShe Mwari agare kurutivi rwenyu. Aise ruoko rwake pamusoro peupenyu hwedu semaZimbabwenzi, tizoona Zimbabwe yakasununguka, ine zvido zvevanhu, isina kumbunyikidzwa, isina kurwadziswa. Hapana chiri kudzoka kumashure pamusoro penhau dzatakataura kubva pakutanga. Hapana chakachinja, ende tiri kuzobvisa Mnangagwa anofana kubva. Hatisi kumirira zvake zvokutanzi ini ndinobva 2028. Aiwa, aidzo nyambo dzemhando yepamusoro idzodzo tati tizviburise pachena izvozvo. Ndakarwadziwa zvikuru nezuro kuona vanhu vekanzuru kwaMutare vachienda vachinobhemba chibage changa chasara mavhiki 2 kuti chidyiwe, chidonhedzerwa pasi.
vachizviti isu tinosungirwa kuteera mutemo ndava tisu vanhu vekanzuro tisu varidzi venzvimbo saka zvatinoda ndizvo zvatinoita. Ko pavaidyara chibage ichocho mai vakupi? Ko pachikanga chiri zera rekuti chabuda mai vakupi muchivaona vachidyara? Mozomirira kuenda kunotema chibage ichocho chasvika pazera rekuti chasara mavhiki 2-3 kuti chidyiwe. Unhu wakadaro iwoyoyo no. Ndo unhu watiri kuramba iwoyo munyika, hatidi unhu wakadaro. Vanhu ngavave netsitsi, ezvino hakuna mabasa, chikafu chacho chiri kushomeka, hakuna chikafu. Munhu adyara chibage chakapo wakuenda kunotema iwewe nenyaya yekuti iwewe uri munhu wekanzuro. Unhu hwayo wakadaro iwo. Hatisi kukurudzira kuti vanhu ngavarime munzvimbo dzekanzuro dzinenge dzisina kutenderwa, but imimi mine mbenge muri kupi imimi? Pese pazvinenge zvichiitika makavhara maziso, moda kuzomirira kuti chibage kana chichinge chaibva moenda munotema. That's nonsense, that's very rubbish. Ndozvamunoita futi panyaya dzeland. Why musingakwanise kuenda kunomisa vanhu kana vachitanga kuenda kunovaka vari pafoundation? Mune muchitoziva kuti nzvimbo dzedu dziri kuti kanzuro inoziva kuti nzvimbo dzedu dzakati, nzvimbo dzedu dzakati, mune mapurisa anotendera nzvimbo. Munosiya vanhu vovaka muchienda muchinopiwa zvoko muhomwe, muchiisa mari muhomwe, muchidya mari navo maland barons. Kana dzimba dzichinge dzapera kuvakwa, maakutumwa nemapoliticians manje kunzi chiendei munopwanya dzimba dzakati nedzakati. Uni iwoyo hauna kunaka. I think uni iwoyo unofana kupera. Because nyika ndevanhu, nyika yakarwirwa. Handi mazinzwisa. Kune vamwe vari kuti ageza hana basa. Mao veterans hana basa. Ane basa ndimunangagwa chete, taona tuma audio tumwe tungachitendera kubva nezuro, mumwe achizviti zvamuri kutaurwa hazvina kana basa ende hapana chiri kuzombobva chakachinja. Iwe shamwari usanyepere vanhu iwe uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese. Department kana kuti ningi ritori very sensitive. Mao veterans ndo akauya nenyika, naizvozvo haazombofa akambunyikidzwa naanatsotsa. Handi manzwa kutukwa kwese kwaari kuitwa. Pane mumwe munhu akatuka Mao veterans nezuro muaudio yake achiti Mao veterans wayo hana kana hana kana simba, hana kana chi. Kana Mao veterans ndo anotodzinga munhu iwo ai Mao veterans wako. Kana atotaura adageza vatotaura zvakatokwana. Saka mahumbwewo ari kuitwa nevamwe ayo vakomana batai hana dzenyika 3. Musatengese nyika nenyaya yekuti muri kupiwa madhata, muri kupiwa zvamuri kupiwa. Musambofunga kuti makangwara sitereki nyika iyi ndeye vanhu vakomana. Munopera dakutaurirai. Hapana chiri kudzokera kumashure. Tanzwa vamwe vachiti anyoka indava amva anyarara kudaro. Waya anyarara? Akapiwa mari here? Handina munhu akandipa mari. Handimaona. But haisisiri time yekutaura ka. Ya time yeaction. Hatingaita 3 months 4 months tichingotaura. Pane imwe time yatichatoita kana vhiki tisingatotaura. Tatarisana neaction, haisisi time yekutaura. Tangopa vanhu order kuti akomana ngatakudai, akomana takudai, akomana takudai. Hapana wori kwanisina kuexpose wakaitwa naMnangagwa. Hapana kukepshwa kweJudiciary kwanisina kuexpose. Hapana chinhu chakaipa chakaitwa naMnangagwa chete. Saka muda kundirame chingodzokerera zvinhu zvaakaita izvozvo, zvaakaita ncharama chingodzokerera. Ari kuzo no. I know kuti ari kuita zvimwe zvinhu zvinyowani, but now it's time for action. Nguva yekutaura yapfuura. Now it's time for action. Saka kune vamwe vari kuti anyoka kunyarara kwake akatengwa. Handina munhu anonditenga mari, ndakatoramba manongozura. Ndatonzi tokupa here imba, tokupa here motikari, orumbidza Mnangagwa. Ndatonzi tobva takuitira ningi. Ndatonzi ndoitirwa tiketi rendege. Handimazvona. Mari zvakanzi kuti uzive kuti zvatiri kutaura tisina kupinza pataiti kana tira kutrepa. Tipa account tinogona kutotanga tatosenda mari, iwo draw mari yako yese yatira kukupa iwewe. Woidrowa kuti uzoti nyaya dzatira kuti tiite newe ndedzechokwadi. Okwira ndege da kuti uye uite press conference yekuridza Chiwenga nekuridza ngeuchisapota 2013 ndakaramba ndakati handisi kuda. Zviri nani kuti ndive poor but ndomira nevanhu than kuva rich nemari dzinenge dzichitorwa ma-institution government kuti ndipiwe. Ndakazviramba izvozvo. Saka vageza kuuya vari kuuya, but takataura kudhara tikati nyaya haisi yavageza, nyaya ndeye vanhu. So we are not going back and tiri kuenda mberi. Hatisi kumbofa takadzokera kumashure. Hapana chiri kuzombofa takadzokera kumashure panhau dzatakatarisana nadzo.
kune vamwe vanofurirwa nekudii. Aiwa, izvozvo takazvitaura kare takati vatengesi vagara variko. Saka garai makagadzirira, ende hapana chiri kudzoka kumashure. Hapana chiri kudzokera kumashure. Mobilize anai 31 March takaenda, ngaaende.